Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Unoti kwazuva ichangamire nzima unzi makadi ndaimhepo unobviwa kuri nani zvishoma mutukudziani mutuku wangu handouzive ndakangonzi nagogo ndinoyera mbizi saka ndoye ndinoti mutuku asi ndinonzi hausi nani kumachechi kwataenda ndainzi hausi ndomutuku oyo asi mai vakafa muri mucheche vakafa ndiri kuma 7-8 years manomwe nemasiri kana kuti masere makore zvino muchange maakutaura nachangamire nendiro changamire ihungu pane zvamunoziva zvamusingaziviwo munenge muchiti kwete nguva nemukana muchaupiwa yekubvunzawo mibvunzo nekutsanangura nezvimwe zvinenge zvasiyiwa nasekuru asi zvese zvinenge zvataurwa nasekuru vanozvipedza zvinenge zvisinai basa kuzozvitaura nokuti vanozvipedza zvinotendwa maoko enyu musadai enyu hapana zvahayo hakusi kuchechi musadai anzwa nemapostori saka ndoita se kuita izvi kana kudai makambosika here mukati menzvimbo dzematare ndakambopinda here nzvimbo dzematare kana kumachechi nekuti ese munoudzwa nezveupenyu matare ese ndakapinda mukatsanangurirwa here kuti pamuri apa mune mudzimu mukatadzane kugadzirisa chikaranga chigere pamuri vamwe vainditi imhepo dzamwe vantu macheche iyoyo hai chokwadi dzakawandisa mhepo dzacho nekuti hazvina kunaka kana uchinge waenda kumacheche uchinge uine chikaranga kana chiripo hachife chakanzi imhepo yakaipa chinonzwaro nevasingachidi nevasingazivi zvazvinozoita mangwana upenyu hwenyu nguya muri kufamba panzvimbo imwe chete makasungwa maoko nemakumbo munotenderera panzvimbo imwe chete masango enyu matema pari zvino muri kuinda kuda kuti mudzoke murada kuti muinde kuda kuti mudzoke hapana kwamuri kuinda ende ndikatarisa chiraramo chenyu nguya muri munhu ane rake riya munoziva asi rake iroro rakaendevi ramaitimi kana mukataura nanhingi kana mukaenda pabasa papi zvinhu zvise zvaifamba pari zvino zvakaenda handizive zvakangodambuka zvega ndobva zvadzima gwara reupenyu uchibva raiswa masito makambonzwa here kuti mukati medzinza renyu mune ushereketwa urimo mukambozvinzwa here kuti vanasikana vemukati memusha imomo hamugoni kuchembera muine varume mudzimba mukazvinzwa here kuti vakuru vemusha vane kurombera kwavakaita vanasikana pamwe chete nevanakomana izvo ndezvemhuri yese kuti zvinyumeka munombonzwa kufamba womusana umu nemuura umu munombonzwa musoro kurwadza muchinzwa dzungu mumaziso munombonzwa makumbo enyu kuita chiveve dzimwe nguva mumboita kunge ari kushaya simba makambozvirapwa here kana kuzvibvunzira kuti chinyi akuchichengoti makanokurwa tsoka makanokurwa tsoka badzi mwiri wese wakapedzwa kare musi wamucharwara izuva rimwero muri kufamba muchirwara asi chirwere chenyu handi chechingeringiri chirwere chenyu ndechemidzi yekugadzirwa chaiko nenyaya yevanhu vane godo neshanje nekuita kwavo kwavakaita mumusha menyu mune zvinhu zvakasopanduka kare kare zvinoshungurudza mhuri makambozvinzwa hongu kwete hongu sekuti totadza kana kurara ndonzva kunge pamusoro pari kufamba china hazvina kupanduka tinhasi ave makore chaiwo
ndani kuti hapana anozvifambira wakuru vemukati memusha wekwenyu. Uyezve wakuru vemukati memusha wekwenyu nemi vana vacho mese hamuna kuisa musoro pamwe chete. Dai hondo iyi makasei kunda kare kare. Atitoonani kana kutsikirana mudzimba. Dai makasei kunda kare kare hondo yandiri kutaura nezvayo. Zvino makapiwa mhepo yekuti mumwe nemumwe anoita zvake. Iwo madzinza acho mumwe nemumwe anoita zvake. Makakurira kwani pemuri kudiwa zviredzwayo. Kwamboi. Makabvisa chiredzwa. Ndiri kutotadza kubvisa, ndakangowana gumbezi nezambia nematenesi kuti nditenge gumbezi. Uri kudiwa zviredzwako. Ndai muzadzise mwoyo wawo usununguke mazunzo ake. Nepo pamwe panokusungira chirarama upazivi kuti ndepapi. Asi dzinza rekwako riri kukuteera kudai. Nyangwe usina kukurira mukati medzinza iroro, asi dzinza ravakaberekwa naro ropa racho iri harina kuchena. Hondo dziri kuuya dzichitevera mumashure mako, uri kudiwa kudzinza rako wakamborinzwa. Ina usati wakutsvaga nei ukaenda. Ndoshewa kuti ndobvunza ndichiti chii. Unobvunza kairo mbuya vakakupa kuti unonzi madhoi. Enda kusi kunyepa. Wakashaya. Hauri madhoi chaiye chaiye hakusi kunyepa. Hausati wamboirota chiri kumakope. Ndinongorota. Zvino woudzwa nemumwe munhu kuti kwai unoera chakati iye mhuka pekutanga mbuya wako wakakudza. Kechipiri ndo mhuka yaunosangana naye kuhope, saka unoti inourire kuhope kwakupa zvaita sei. Ndipo saka wanga wachita kuti ndinofamba ndichinzi kumapostora hazvipo ndosangana ndichiseka zvangu. Nekuti mberi kweuso hwako ndaachingoringidzwa mhuka iyo. Ndiyo nhasi mhepo inokutevera mukati memusha wekwako. Ndiyo nhasi inoti chawabata mukati memaoko inoparadza. Ndiyo nhasi inokupa chero jambwa chairo kupomerwa musha dzausina kubara. Ndiyo nhasi zveine mudzimu wakagara pauri ipapo. Ndiyezvo nhasi ichakutadzisa zvokumisa musha unoita chingai. Ndiro dupo iro rine mhaka idzi. Hongu kwawakakurira kunetwako. Asi zvese zvinokudzudza ndezvedzinza rekwako. Mune vana vangani kwemugera? Ndine 4. Vana. Yemumwe akadarikira. 5. Murume wacho aripi? Wekutanga baba vake vari kuNyamakati. Vamwe 3 baba vacho vari kuSouth. Mondowira. Tinongowirirana ndakaenda 1 week chete. Wekutanga vari kuHurungu. Ko murume ane kushandisa usiku mune muziva? Ndinorota vari sekuru hanzvadzi yamai. Ndongokubvunzawo. Asi pamwe pacho ndorota ari mwana wangu manje. Saka ndinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Inini kana ndichida kukuroya ndogona kutopfeka chiso chaRobert chaiye akati Robert muroyi. Kwazvo kana chaya makupu. Notsvaga chiso chakareruka chinoita kuti apomerwe ndiye mhosva. Asi ndichiziva kuti ndini. Kana changu. Kuchivika changu chacho. Mangwana anozotiziva ndikarega kuenda pamukadzi. Kana changu. Uita nacho. Kunzi ndifumba. Kwanditi wakakura kuti mukadzi waviriwe kari zvada kuti chii. Ezvo kwandiri kunyepa. Andivakadza nawo hupo. Asi vanga vasika kuti mukadzi. Vaidaro. Saka zvino. Nhasi wakuzouya usiku wakuti zvaipa. Saka waiti ukadzi waita kwauya wanga uroka. Nhasi wakutadza kuvaka musha wekuti unoswera uchisekerera. Hazvina kunaka zviye zvekupiwa mhepo ziya kana zvokushandiswa nevanhu usiku zviye. Wakumurume chaiwo unoona apa mugoni kunzwanana kana kuvirira. Nokuti zvinokusiyira jambuka nemunyama. Tanga ari mutogwa taitendai apa mupfimbane takatarisa ndizvo. Iwe wotoye ndinokuda moto wandikudi kana rimodanana zviperi. Handizve. Kuuraiwa munhu akadaro. Mimi ndikona kuchimugona. Handizvigoni. Zvinorwadza. Matambura. Ndatambura.
kumuka chindakatoenda 1 week nenda kuda kutodzoka kumba. Kumba wani? Kumba kwandakavaka kumusha chaiko kuti ndingogara ndiri ndega. Iye murume wacho anenge achingovhumbura zvekuti nishoti kuva ndatadza ndipapi. Ane here? Ane here nguruve. Kumba. Ngakombe. Iwe musha wenyu wakafumuka kudai unofamba mitsindo yevanhu usiku kudai chini? Vanofamba shuwa. Usiku hwega vanotoona kuti vapfuura ngepamusha penyu ipapo. Umbosvika kugara kumboziya dzavo dzepasi chigare varipo. Mapedza moshandiswa chaizvo. Mapedza kushandiswa wozobva havo kwapedza. Moshandiswa kambuya munoziva? Ndinozviziva. Makamboenda here kumapositori kuti nakuudzai kuti vanhu ava chaizvo vaitonyazoda kuti mufambe navo pakuroya. Vambokudzai? Vaindiudza asi pekutanga ndaiona kunge vari kunyepa saka ndakati. Makaisi. Vanotova kunyepa vendokuziva here mbovabva ndokuziva kuti ndakamboswera tese here. Apa ndinotodya sekuru usiku wacho. Ndikutaura lapana. Ndikutaura avo vaivati vanonyepa. Ko inini ndinokuzivawo here kwabva. Aiwa musi kunyepa. Aiwa uri mubato webasa mwana. Idzanzi simbori nemaba uri mubato webasa chaiwo zvekuti vakada kukushandisa vanoita zvese zvavada. Chindwa newe uchidzokwa newe uchingosvikokandwa apa ufuma mwiri wakaneta mudumbu muchirwadza muchifufutira ngemunhu agutisa chaizvo asi uri kumuka mangwanani unenge wahei usiku naimwe vanhu vakarara vanohei mumakunzaimo chakazvinenge kumusana kwavo kumwanangu kunotorema kuchivava kumusana kuchifambwa wakapedzwa nevekare ukatemerwa nyora kare ukasimbiswa amene mapositori kana atakutaurirawo papacho wavaiti vakutaura nhema ivavo isinobva tangoti gwara tina mangwanisa ndokuti zvifumuke. Aiwa chokwadi kusukunyepa. Ndakuzvinzwisisa pari zvino zvekudaro. Tinoda kuudzaka kuti uri muroi. Ndiva tirikutaura. Ine handikuona zvoda kunyenyeredza idai namadhoi. Ngokuti ijo ndokuti mangwana ndikurapei chinhu chamunoziva. Inini ndikurapei chinhu chandinoziva. Tichirapana zvinhu zvatiri kuziva kuti panapa tiri kurapa chinhu chakati. Ndokuti mangwana muzopupura kuti sekuru zviya zvamaitaura zviya zvakazopera. Saka ndikakunyenyeredzai ndikangokurapai muchinyarare hamugoni kuzoziva kuti ndakanga ndichikurapai chii. Saka apa ndofana kukuudzai chinhu chikurukuru chamunofanira kurapwa pano ndichisavire kuroya pano ndo chinhu chikuru. Hakuna munhu anopinda muzvinhu zviya nekuti imi hamuna kuzvienda kunozvitorera mitambo iyayo. Imi makatoita zvokutendeutswawo vakanga vaona kuti mizimu iri kwenyu yakati kosirei vakati uyu ndiwatinoda kushanda naye asi pakati pazvo panenge paine munhu anenge aripo akaita kuti musangane nevanhu ava. Ngatishandise iyeyo ndiye akanaka. Izvi ndezvombawana sekuru wenyu. Ndatotanga. Aiwa chokwadi kusukunyepa. Anozviziva mani zvandotanga. Ndini ndatanga kuzvitaura. Ndini ndatanga kuzvitaura kwazviri kubva. Kwakatanga nhasi iri kuroya kwacho. Akatokura ari mazviri. Achingoti ameni. Taura chokwadi pamberi pevanhu. Ndokuti pone. Ini ndinoda kuti ndindizive kuti ndinyaswa kutsamisira. Saka hanzi nachakamiri taura chokwadi. Zvakatanga sei zvanzi nyarai? Izvi zvakatanga kurota. Ndazoenda kumusha kana mairota chii? Ndaigona kurota ndichienda imwe nyika yandisingazivi. Ndichifamba ndichienda kune imwe nyika nevamwe vanhu vandinoziva nevandisingazivi. Ndichidaro kwekupedzisira kuti ndakatozoona kuti takutoita kunge takutotema nyama tichitosheya. Vamwe ndovaitotema dzichitoiswa pasikero tozodya. Saka pandakatanga kuzonyatsotsanya ndichinamata yanga yakuchinja isaiti nyama akuita makabheji dzimwe nguva mapotatoes kana kuti chimoto kuita kunge zvakuvanzika kundiita kunge ndiri kudya zvinhu zvakanaka. Ndobva ndazoenda mumusha mana ndakaroorwa ndobva ndarara. Ndakaona vamwe amai vepanext vaipfeka machira eblack vari pamusoro pemba saizvozvizvi. Ndobva ndatotarisa ndakati ko munhu izvi akabatira kumadziro
kwari kudei saka pandakazoenda kunobvunzira kuchechi zvikanzi anga atouya kuzokutorai kuti muende ndopakatanga kunyatsokura problem yangu ipapo nanga ndakutorota ndichitobuda kana kutodaidzwa kutonza ndichidaidzwa padhoo ndotobuda ndaenda futi kunzvimbo yekusouth ndakatosumuka zvekusvika mudenga ndobva ndadonha futi pamubhedha zvakandinetsa kuti zvinomborerei izvozvi saka ndakatanga kuzviona kuti zvaitaurwa kumashure ichokwadi zviri kuitika kwandiri saka zvairamba zvingondirwadza ndichifamba mandaienda ndichingodyirwa mari chinzi ndakasvika vaitotaura kuti mune nyora kumusha kwenyu takukutemererai futi kana kuti takukupai bute mugeze asi hapana chiri kuchinja bute rinobvisa uroyemi bute chai rinobvisa uroyi hakuna bute rinobvisa uroyi marinzo ini singena handitambisi bute iri ndichipa munhu bai anze makageza uroyi unopera unopera nebute mota dzainya kubhururuka usiku muchienda nebute mai vamushava imi saka ndazonzwa muchiti munozorota muri kumakuwa ndakamborota kunzvimbo yataigara ikaripo ndaitoita kunge ndine globe apa ndichitofamba ndichitoenda ikoko zvakatondinetsa kuti zvinomborerei izvozvi saka vamwe pekutanga vaindivanzira vachingoti imhepo asi ukasvika pane umwe andikudza chokwadi kunzi muri kutoroya ndokutoroya ikoko ndakazopedzisira ndakurota ndiri kumusha kwacho kwandakachengetwa kwandakakurira tichitoita kuti tiri kubva kumakuva ikoko naana gogo vari pano nevacho vakashaya tichitodzoka kumba ndopandakaona kuti chokwadi ichi saka zvaingondibata kuti zvinopera sei saka ndaiti ndakaona mari kuti ndiuye kuno kundifonere mukoma Robert hamene kuti mari yacho yaenda kupi ndaizoerekana ndisina kana mari hamusi mune makore maviri muchinditi muri kuya svondo rinoya ndaingoti ndakati ndiri kuya ndochengeta mari ndaizongoona ndisina chokwadika makore maviri chabvunze musi wavakazondifona tifunga svondo rapere ndakatoti nhaye nyarai chimboyatsonditaurira kubva patane makore maviri chingonditi svondo rinoya chairo ezvinezvi handisi kuti uri kuya kana wauya ndozongoona usvika makore maviri changamira zvanoita manjishaviri rinenge richiziva kwauri kumuendesa chokwadi robva raziva kuti ini ndakunobizviswa papi pano nevamwe vake ava vanenge vachigara vachitoziva kuti mai wee tikamutendera shamwari yedu iyi kuti inge ichiindako taakunonyadziswa uyezve taakunobviswa taakukamurwa ane munhu wedu watinobatsira nani ende chokwadi ndino idzi ndo nyaya dzangu idzi ende ndida kutoti kana muchibhururuka ndida kuti mutangire kubhururukira pano ndopa ndida kuona simba rekubhururuka kwevaroyi panapa kubhururuka pana hamubhururuki pano ndida kutoti mumbotiendesawo kwamunoenda ikoko hamubhururuki nyange ndida kukudzosai kuita kunge gona ndikatendeka ndakabata ndo zvandinoita inini ndikabata muro inini ndo zvandinoita ndine chipo chevarwe inini unonzwa muzukuru cherega kwaenda kwakupopora kuti sekuru ndanaka handiva haizvozvozvo mobva matoziva kuti ipa panchambomira kusunungurai kusvika ndakunyatsoona kuti uroyi hwenyu hunosvika papi kana nasarwere unyachikushanyirai tombowatinha neshamu magadziko nemusoro nemusana wachibva pano wachimhanya wachidzokera havakuteerei pano hakuteerei pano ende vari kutozviziva kuti eya aendeswa kuya kumuvengi wedu nekuti handikutendereka kuti ubhururuke uri papi ende handichakutenderi kuti kana waenda kumba uzodya futi nyama uzoenda kumakuva hazvapera ndopa zvaperera ipo pana zuva ranhasi uchazomunza Robert wawakanyepera kwamakore maviri kuti edi sekuru vaya ndo vanenge vakandidzidzisa uroyi kutaurira atora uroyi wavo idzi nyaya dzavo dzizive Robert ndinomira nadzo idzi ndo nyaya dzina basa kwandiri dzese dzikamburoika nomuka usiku atadza vata mumagudzi vamwe vachitsikwa izvizvi murume pamwe anenge ari uku chinozoita kuti watokonya nefuti nemurume
nekuda kuuya kushamwari kuti vamboenda kunengeko murume ane zvaainazvo zvinenge zviti Hai, chinhu chakadaro. munogarisana sei naye murume Azviti. kune rumwe rudzi rusingagari nemarudzi akadaro hamuvirani imba inotoputsika kutoita chemperecha yekuti inenge yakapfigwa nemurume asi ichigara ega usiku muchikuda muchienda handiti uri kuvato hope dzavanditsanangurira dzekuti ndaazopedza ndaakurota ndaakwasekoro ndaandabva kuti chiya mama taura kuti ndezvekwavo kwavachengetwa ndikati hakuna muvengi kana mutorwa anozopinda pasina wepedyo handa kuzvitaura dakuti vauye pano vanhu ivava kana vachizvikwanisa vakuteeri nekuti ivo vamaoko mangu madira handinoita varoyi shamwari dzangu nenda kuti ndivafundise hwangu ndovafundise uyowo ndifundisewo wavo nekuti panguva dzavakakutambisa ngoma dzekwako inini ndinongotambisa ingoma dzepangu pano ndokuudzaiti pano hapamukiwi pano panonzi padini pano Pamucha. wakwira dutaona ramuchadi Mucha. unonzwira pamuchadi ini chandinokuti upone mwana unoziva shaviri yamuzukuru harina charinokupa arina haumukiwi nesadza mumba haumukiwi nemunyumba haumukiwi nepfuma mumba asi unenge uchitoshupika uchitopiwa dambudziko pamusoro perawinaro ukaya nyama yevanhu usiku masikati uchada inge nyama yevanhu yava yausiku mangwana uchada shireni muumbudo miwana kupi pedzezvo shaviri yariya harina kujeka nekuti rinokudzimira chero chiraramo chaicho iyo chingonzi wakapiwa basa kare rekuita kana kwafiwa chaiko iwe unogona kufembedza kuziva kuti kwafiwa ndekwaningi nogona kufembedza hwema chaiwo kuti nyama iri kwakati iwe rudzi kwako rwokureya kwako iwe unotofembedza mudze robert vanofembedza kuti chero kukafiwa kwaningi anofembedza kuti kwafiwa kana kuhama kukafiwa anofembedza kuti kune kwafiwa ichokwada kusukunyero ndogona kutongorota kuti kune munhu ari kufa kana kuti murume kana kuti mukadzi asi ndichitozorota ndiri ikoko ndichitodya izvokacho akusukunyero saka murume wakambomudzera ndinobuda ndakamuudza nekuti dzimwe nguva nyora yaitombondipara nchiti nyora yaukandipara ndokuti nditorara ngozi kukwana kwe12 o'clock ndinge ndakutotadza kurara wakuda kuenda Mapapira akuda. mazino anenge adai ndakangokwana chete kunenge kwatochena dzikashona 12 dzikakwana kune vairasi kunenge kwatochena wakuda kuenda zvokuti ndofunga pacho pandinenge ndichitadza kuenda ndipo vanenge vakutorwisana neni ndinenge ndakunzwa kutsva kuita sei hamene zvandinge ndakunzwa zvokuti kunze kunotochena ndakapenya asi pamusoro yangu saka murume kana munguva dzamataura ichi ari kumbokudaiwo kukuita mudzimai wake zvinofamba sei panguva dzinombonzwawo nevaro idzi zvinofamba sei hana basa nazvo hana basa nazvo kuti atoita kana basa neni nguva idzodzo nemakwidibira ipapa ndinyatsozoti anenge akwidibirwa Mugwara wakasimuka. anenge abva kwaunopfawiswa mwana kugwara unomupfawiswa akuda kuenda ikoko munonosangana sevaroyi hamupodzane here panyaya dzepabonde ipapo handizivi asi kunana sekuru kundokwa ndinoziva kuti sekuru vanotouya vari sekuru kana kuti vasiri sekuru votondiita mukadzi kana sekuru ndokwa ndinonyatsoziva ikoko handizive pamwe zvinoitika ndisingazivi handiongovi nemurume kare vanenge vachizivana pane murume anoenda pamukadzi wemumweri azvita handizviri pabanze rezvo vana vachizivana kuti uyu ndiwanhingi zvakafanira panyama imati munonyatsofembedza kuti kuri kufiwa nemurume kana kuti nemukadzi wotozoona wako neminanani pandaigara ukariba ndinenge ndine vanhu vekukaribawo ikoko pandakazouya munyamakati ndinenge ndine vanhu vemunyamakati imomo varume nevakadzi varume ivo vakadzi
ndakambokuudzai kana ucharangarira Robert nchitaura asi gore rakapera ndichiti muroi pana mbuya vayo kunzi nemurume havadi kushanda vachiti ndikatama apa zvinongoitika ndikatama hakuna muroi nhasi tomboti ndiwo watama ndiwo watama nhasi ndiwe muroi waenda kunogara pamba apo kana uko mheni kwawaenda ikoko nzvimbo iyo ine varoi veko wanotozviziva kuti munomauya mumwe wedu vanobva vakumbira usawira nani wakumbira usawira newe sezvo riri shavi rako sezvo uchizvida riri shavi rako aunobvuma ka wakutotanga kuita usawira uya hwakuwirirana mukuwirirana makutomuka mise muchidini ukatamazvepo unogara ukaenda rimwe dunhu unosvikosangana kuine vekupi mauswere vanhu ivava vasati vafembedza kuti ya pauya mumwe wedu pamba vanotanga vachaku kana ngokutokonyana tokanzwa kuti tiri kuwirirana ikati hasha dzako dzinosvika papi kana simba rako rinosvika papi pakana haiwa watozoona kuti aiwa uyu ikaitakura nechindi kuti munhu akatamba mutanzimu ndosaka tita vati varoya vatizwi varoya ndio kungopedzanamo ende usavungoti ukatama ukaenda unogara pauroi wapera ukatama pakasvika apo uroi tasiyana nawo unonyepa kurira kubini ini ndakakurira kwanhari kumagunji kwaera nzo tionhari zvenaimana nyamakwembe aiti nyamakwembe asi mitupo yacho chi kuzonzi nzinhari inzozvo inzouka panhari inzouya saka vana nhare ava ndo vamaitorana navo kuenda unoroi handoimba ivavo ndio vakatanga nemi muchirika mwana kakadai ndichiri kwanhanyatsoziva chirika makazoziva makura sei ndakazoziva ndani kwavanzi chiungurukwe makazoziva makura sei ndani vana 2 vamane makore makanipa ndifunga nava ndiri kuma 22 23 makumi maviri nemakumi maviri nemairi ndoo makazoziva kuti kukuroya hacho chiso chako chakasvitwa nekuroya kana ivo mazina anyama anenge atonyatsomuchika chaizvo mazina apo une mukadzi wacho musvinu svinu uri musvinu unozviziva kana ini chaindogona kutokuroora madiri andinoita varoi ndakuroora varoi vese munyika ino ndigare navo vanogara neni zuva rimwe uroi hwapera zuva rimwe chete uroi hwapera ndibereka chemunhu uri kunzwa pawange uchitaura kuti paunenge uchifamba unenge uchita ngeude mwenje apa hausi mwenje uya izizi ndio unotungamirira varoi mberi mwenje izizi ko pakufamba pa munongobhuruka badzira mukuri mapereka namarusero kana mutsvairo inotsvairiswa nevakadzi epanze yavanosiya mudzimba dzavo ipapo handizoziva manje nongobhuruka basi ndiriutoriyoka pacho pandakabhuruka ndiri kusauti kuti kungobhuruka handisati ndakwira handizive pamwe pandinokwira ndenge singaziva asi zvokungobhuruka izvozvo pakusvikomhara pamakuwa masvika ndauziva kuti pamarinda yamusvikoitei ipapo ndinganyepe sekuru handiziva chandinoziva ndechekuti vanhu vanototema kudai nyama totosheyana muri kumakuva iko kuti yako iyi yangu iyi saka munonzenda muri vangani kuti ndiri kukaribha taigona kuenda tiri 4 kana kuti 6 kokumwe munyamakati vakawanda vakatombouya kuzondibvunza vanhu ivavo ndakatombotya ndaenda kuchechi ndanzi taurai vanhu vamunorota ndobva ndataura vanhu ndobva kwaita mumwe wangu wandaitamba naye ndivaenda kunoudza vanhu vayo kuti uyu ndezvaangaitaura kuchechi kuti anokurotai saka hanzi nyora pabepa kuti vanhu ava tishande navo vasauye vachitora inini saka pavakandibvunza ndakaramba ndakati handina kubvira ndadaro handizvizive mubvunzo wavo vaiti chine vaiti pawaenda kuchechi hanzi wataura mazita edu kuti ndinorota ndinovarota saka inini vanhu handisikuda kuvarota
saka vakazohwani wacho pavanhu vese yakazobvunza ari panext pangu kudai saka aibvunza kuti wataura zita rangu ikakuti unondirotere wataurire zita rangu unondirota here shuwa ndakati aiwa ndikurotei ipapa wakaramba ndakaramba asi uchimurotawo ndaitoichawo futi kuti pamwe anogona kundiurayawo asi ndaitorota shuwa asi kuyewo nyama dzevakafawo inonaka here nyama sekuri papo panonetsa bhozi dzimwe nguva inochinja inoita nyama yehuku saka ndizive nenge chingoti inyama yehuku kakawanda inenge iri nyama yehuku kuti ndinyatsoona kuti uyu munhu uyu aiwa ndekunyepa asi ndotozozviona kuti ko nyama yehuku yacho ungade kudya usiku chete saka mati mabva kupizve ndabva unyamakati kokunyamakati kune vangani hanzi kune wakawanda ndokwanzi kune vakawanda dzakawanda vakadzi vanogona kusvika 6 akadzi 50 aiwa 6 saka unyamakati kwashataka kuvarume kuona dunhu rimwe chete raita vakadzi andisati ndavarota asi hamusati kwafiwawo vanhu vanofa hamusati mawadzana pakuuraya vanhu vahandizive aiwa hamusati mawadzana kapa kunodya pakunotsenga zvidya nechinyini uyu hamusati mawadzana ba nandimbozvidai saka kuseni munozonzwa sei nokuti ndanzwa kuti 12 dzakakwana kwaedza kwakunozoedza chaiko chaiko zvinenge zvaakuita sei unogona kutanga kutoda kurara seni kwacho nekuti unongosina kurara unorara kwaedza asi kuti uzoramba futi wakarara hazvichaita wakuda kumukawo kuti uite mabasa epamba umwe musi ndakatoshamisika mwana wangu wokupedzisa ne14 years achimuka kuseni akati ko imi mama manga muchiuya kwandiri kuzoita sei ndakati inini zvikanzi matouya kwandiri ndakati ndanga ndichiita sei uye zvinanga ndakaita sei usache kundiudza zvikanzi muri mama kudai semuchiuya but mawiri anga muchiita anga achiratidza kuti muda kundidya saka zvakatondinetsa kuti ndakatogara pasi ndotanga kufunga kuti mwana uyu ari kutaura chokwadi bhozi ndinogara ndichimurota achiita tsaona ndichimurota chinzi apa chijani zviri pabanzi aiwa mai ava vakabviswa mwana achapindi pachijani ndichai nokuti vanenge vakambotya dzevamweka mwana chai mwana wangu chaiye pamberi pamwari siri zvekunyepa kana kuwedzera zvaane 2 months handidaro achitoti mama ndakakuonai muchiuya mumba ndakati uri kuti chikwe zvikanzi ndozvandiri kutaura izvozvo saka akazotaura imwe shamwari yangu mushure mungaitira kunamata kuti ndaona vamwe ambuya vekucharara vakataura nezita remwana wavo ndakati ivo vanhu vaingovataurawo kuti ndozvavari zvikanzi vauya vachida kundiuraya ambuya ndaingowirirana navo but kuti tironge kuti takamborongwa zvekuti kuuraya izvi kana kuti chiyaiyo ndaitotandara navo vachiuyawo tichienda kudhamu kunoraura asi mwana uyo akatotaura apiwa munamato nomwe munhu kunzi ndaenda futi ndichiti ndikurota mwana wangu aita tsaona achidzi arohwa nemota kana kuti atsikwa nenzou ndobva vamupa munamato kuda ndibva ataura shamwari yangu yakasara ukaribva kuti ndairota asi shamwari mamusingambo ushamwari hwemasikati ndiwoyo muchinda unotaura komanheru mamusingazomurota here ndakatombomurota akabata taiga panguva iyoyo inini handina kuzodya taiga asi aitoidya chi taiga ye tanga titori tese ndobva ndadzitaura kuchechi saka vanhu vakangoita zviye zvekunyeya vachitaura kuti saka vanhu ava vari 2 varoyi ndatoti aiwa ini ndikutoda kubatsirwa asi kuti ndohopedza ndarota saka yakangotenderera manje mumaloji muchiti ava hopedza vari kurota vari kutaura chokwadi kune vanhu vamwe vakati munhu ari kuda kubatsirwa vamwe vakati aiwa vanozviziva maoni saka vanhu vanga vasinga uyu mwana wacho anga ashaya ipapo achinzi mwana anga ashaya anga ari mwana womuroora wavo mwana wanzvadzi asi ivo ndo vanga vakazobata taiga iyi vachidya
asina andiri padhuze asi kudya taiga iyo vandina nayo nyere kune vanhu ava vanoti hakuna varoyiwa ibotitaura kune vanhu vanoti hakuna zvemaroyika zvautotaura izvi tinoti maidambe aiwa varoyi variko wadi kuti tiriko inini mukoma Robert handizvide ndizvo zvandisi kuti ndosaka wauya pano asi ndiri kuti variko nekuti dzimwe nguva unotonza kuti pane mhepo inotouya painouya iwo unotonza kuti zvakuitika panapa unenge usingazvide asi auya pamusoro pane fosi yekuti hande chete saka unototadza kurara nazvo saka ndofunga paanokutora ndopo unoramba wakarara uchitorota uri kune imwe nzvimbo anenge akutora kana asina ndonoti nhasi ndambokurirawo pamwe nemunamati yandabata auya but ndatadza kubuda pamwe ndonza chidaidza nezita rako padhoo remwana kana rako chii chiri kumboitika umbonamatawo zvinongoita kunge zvadzika zve1 wiki kana zve3 days zvotanga futi handi toidya nyama ukafiwako ona kana nemashamwari kana ukatambawo neshamwari undozoona kuti tiri kutadza papa unopedzira musisawirirane futi neshamwari idzodzo saka undoona kuti yanandautamba nemuroyi vamwe vanototanga kuti kwemutambireni muroyi vane nyoka yavainayika bosi takamboenda kuchechi ndibva mumwe mukadzi shamwari yangu atonzi sei muchifamba nawo vanodya mbuya vanoroya ndope yatozara vhireji rese kunzi mumwe wenyu aitaura kuti muri muroyi ndakati inini handizvirambi nokuti shuwa ndine zvandinorota pane zvinoitika pandiri asi ndiri kuvavaridzawo kuti zvipere asi hazvisi kudii hazvisi kupera saka chinangwa chenyu hundreds ndichikuuya kuzoramba uroyi pamberi pasekuru sekuru ndibatsirei ndicheni ndirarame upenyu chaiwo chaiwo wakanakawo izvozvi murume kana kuhora asi kuhora mari kubva patakaendawo December takadzoka nemari yechimbadzo izvozvi haana kuhora mari ari kutoti mari handitorina kana mari nezvino ndakangosumuka $6 chai kuti ndouye kuno ndakati ndiri kuenda ndiri kutoenda patichafonera mukoma Robert achindoudza kuti ndakakudaidza kudhara hauna kudii kuuya zvichaitikawo ndizvo saka mwana wangu musikana unamba 2 ndiye akazondiigira $5 kuti kwane $11 kwanise kuuya ndakangoenda pabhazi ndine 6 iyo ndakati ameno zvavachataura ndizvo zvinandatorota umwe mukomana wamwe ambuya futi vandinowirirana nawo ari paaposters achindipa mawems ndobva atanga kupopota achiti kweiwo uri kutora asi mawems yanga acherawo nemwana wangu mukomana mudiki ndamutitsvaga mawems asi ndakazoapiwa mukomana yanorasika njere ndobva andipa mawems ayi ndatotora mengo yanga yajiwa modzi ndandaisa pasi ndikati ndoda kuzoenda kunoraura pamwe ndingawanawo muriwo ndakatakura mawems ena ndakatsiga bhaketi reblack rine mvura mukomana yakatanga kupopota zvakanzi koimi mazotora mawems evarungu sei ndakati handina kunge ndaziva ndokudzosera zvakanzi mawems enyu endai nawo ndobva ndatoenda kumba saka zvakaoma nedzimwe pane hope dzinondinetsa dzabamunini munini murume wangu dzimwe nguva ndinorota achiti ari kuda kundiuraya achiti imba yakwavakirwa iyi yaifanira kuvakirwa amai vekuvabereka nemurume wangu saka ndoda kutokuurayira izvozvo dzimwe nguva ndotorota ndichitoiswa mubhokisi asi ndichinzi ndaurayiwa nabamunina havataure neni kusataura kwavakaita neni ndiri kusouth pandakambokufonera igore rapera iro ndaivafonera nchiti bamunini ndiri kurota murume wangu aita tsaona nemota asi mota ndoyo anofamba nayo saka ndimbondibvunzirewo kune maprofita kuti chii saka bamunini waikubva ndavaudza nyaya iyoyo havataure neni tatova ndifunga ne3 years manje hatitaure tese vanhu vanofamba atinze kuna chakazara zvozi maiguru wenyu andauya murume ende zviripo maiguru wenyu andauya murukoma wenyu tosaka muchiona muchirwa usiku muchinesana nekuti mazuva ano chero vana vadoko chero kune vana vekuti kana vakatoya padare ndoti kamwana ika kandiro kaudziika
asi unozoona kuti iyi uyu mwana uyu matara ari paari makuru zvaari kusangana nazvo zvikuru. Hakuna munhu anoroya anowirirana kudai nemunhu asingaroyi, hazviiti. Munonetsana ende mumusha imomo hamuiti zvakanaka. Asi unoziva mwanangu chandafarira chino pauri, wafarira kusunungurwa, wazvirereka kuzvitendeka kuti ini regai ndisunungurwe zvipere. Ndicho chega chandada inini. Pandazvitaura ndafunga kuti uchaita nharo kuti ndiunyatsoona kuita nharo dzangu kuti unonyatsotukana zvakanaka. Asi ndanyatsoona kuti apa hapana zvekutukana pa. Kutaura zvakanaka mushe tichipedzerana. Zvichienderana nemoyo wako chakupa kuti usimuke uchiziva kuti iro ndo dambudziko rangu riri kundishupa. Chiregai ndiende kwasekuru pada vanga ndiyamure. Ndichakuyamura. Nhasi haungorarika ndisina kuyamura iwe. Saka manzwa pane ruvengo rwenyu nababa Munini. Asi ivo baba Munini vari raitira. Mirai. Ndati manzwa pane ruvengo rwenyu nababa Munini. Imimi muda kuuraya mukoma wako. Changamire vari kuti zvichida Munin'ina handi makati ndibvunzire hope. Kubva ipapo hamuna kuzoita sei? Hatina kuzotaura tese. Ndokunoudzwa kunzi amai guru vako muroyi vara kudya mukoma? Iwako. Mababata? Saka kuna kuti musatsvage zvababa Munini. Kana vari muroya kana vanoita zvisiyana nazvo. Bvumai zvenyu kuti ruvengo rwenyu nababa Munini nderekuti imimi muda kudya mukoma wake. Zvakufanira pahope dzangu oita kuti ndairota mwana wangu andaita sawa. Mwana achibhazo kusanangura kuti mai ndaona nditawo ndicha. Saka mwana akachene. Zvakafana nepapa. Saka kuti ubvunze nase kuti saka mwana wangu anoroyo. Amen. Aiwa ndikuda kubvunza pakuti vana ava vakubvuma pari zvino. Baba Munini watako warota musikana aiti ndarota baba Munini vakandidai pagirasi. Vachindiona pagirasi. Saka mai vanoroya. Indikana vanhu vafamba indiwabatsira. Wadzosera. Tinobatsira. Iwo watouya uda kubatsirwa. Kuno watori iwo vari padza wada kubatsirwa. Saka vanhu vafamba tinotobata midzi kuti muroyi iye muite zvakati. Idi chairo ndikutotaura kuda idi. Tototi muroyi iye muite zvakati anopapfidza chete kati anopafa. Ndoko wairota hope dziya uchirota uchinzi waiswa pai? Bhokisi. Tikaona kuti muroyi wacho tamushaya, zvatinoita manje tinouraya. Tikaona kuti hatina kutaurirana sezvataita izvi, hapo pano kana kuramba kufamba, ungogadzira chete kuti sangana nazvo. Iwe panguva dzako uda kubhururuka, uda kuenda kumakuwa kunodya vanhu, uda kuzodai hakuna munhu. Wamakumbo amusoro hapana, hakuna. Zvinhu zvako zvese zviri pachena mwanangu. Nokuti ini ndinotozviita. Muzukuru akauya achitambudzwa achineseka. Ndinoti kudzorera. Ndinodzorera zvechokwadi munyepa kubhururuki futi. Unopafa chete. Zvatopera. Woenda kuna mupfika nebwene kuti ungazoramba uchipedza vanhu vazhinji. Ndizvo zvandinoita. Iwe utori nerake wauya wega wandiri uzoti uchangagoda yange iri hama yako. Dai yange iri hama yako yauya kwandiri ndobva ndaitsanangurira kuti ningi wako ndikuzviziva. Ningi wako ningi wako ngatichimudzorerei. Dai uchitopafa futi. Wamboregeri. Ndinozvitaura ndichizvipupurira. Zvimiriba zvi. Iwe rakira kura waita ndiri kuti wauya pano. Danga ari mwana wako wauya pano kana hanzvadzi yako kana ani wako kana murume wako ndaimutaura kuti mukadzi wako anoroya. Ndapedza kumudza izvozvo ndibva ndamuti unganetsekana nei. Bata gwenzi ndo rinonyisa varoyi. Wazviona. Saka hope dzako mwanangu dzedzauri kutaura dziri pachena. Chazvazongonakira ndechekuti watenda kurapwa. Tinozvitenda. Ngakuwane vamwe varoyi vakange iwe nevamwe vakapfuura mwewe vanouya kuzobatsirwa. Iwe ndiwe muenzaniso wavo. Vazive kuti uroyi haudiwi uyezve uroyi haupfumisi. Uroyi hauna chaunowana kusiya kushungurudzika nabati uzonakirwa manheru nenyama. Chete. Basi. Wopedzisira wakudya nevana vako. Ndozvazvinopedzisira zvaita. Apedzawo kudya idzi ndedzevamwe. Vachapedzisira vachati chakwakuka iyo. Iwe ukati haudi chero kuhope ukati handidiwa mwana wangu. Iwe vanoti wakuramba zvedu chine katiurayire isusu. Anopafa chete mwana wangu. Saka wagara watozvidzivitsira nevana zvese. Vaita zvinhu zvakanaka chaizvo.
ane makore mangani mwana uyo wamaida kudya 14. 14. Changamire muchitaura nawo munyanya kutaura nyaya yehope makasvinira zvatakaita izvo hapana here chamunosangana nacho Inini? tiri kudiviri huro iro Dzimwe nguva ndaita kunge ndiri kuona nyoka nditozovhunduka kuti chandiri kuona inyoka here chii asi ndinotoona hapana chinhu. makasvinura Ndakasvinura. Ndakatanga ndichiirota usiku iri hombe ndichingoirota iri padivi pemba kusvikira ndakutoudzwa nemaprofita kuti mune nyoka. Saka ndakavabvunzisa kuti ko nyoka iyi ndakaiisa papi kana kuti pane chakasanduka here iri papi. Vaitadza kundiudza kuti vaingoti pamba penyu iripo. Saka vanga vasingandiudza kuti ndakaitora nenzira ipi asi shuwa pamba apa ndaitorota iripo nyoka. tataura zvekusvinura muchiona takaita zvatakaita Ndikurevera kuti ndakatanga ndichiirota ndobva ndazopedzisira ndakuti kana ndichifamba murodi ndogona kuti ndaona nyoka ndonyatsotarisa ndoona kuti hapana chii nyoka. Ko zvimwe zvine maringe nekuroya nekuroya izvo makasvinura homwe yangu yakuti mangwana iwe yakuti ichi taurisai shumba ikati nhasi pamusha panapa pari kuuya muvanhu vakadaro kana ndovatanga kusvika zvatotaurwa ndovatanga kuya kunga pano nevanhu vari kuuya iwo nhasi ndichitokuda kuti ane munhu aya vantu sekutaura kwaita Changamire kudayo chandifadza ndechekuti wega wauya kuzozvirereka kuti sekuru ini zvirikuitika mukati meupenyu hwangu handichada ende handidi nekuti hauna unotsvaka gwenzi rekuti ndakuda kutanga kuti asi kuroya kune dzinde kwazvakabva nako asi iwe muridzi mbune wati ini sekuru handisi kuda vati ndakandichafungidzira kuti zvandichataura tichaitirana nharo tigotadza kuwirirana asi zvese yanga ingori hongu nezvimwe zvikuitika mukati meupenyu hwako zvawapupura wega zvinoenderana nenyaya dzekuita sei asi sekuru vati pano ndopatsime toda kuti uzodzoka zvakare uchiti ndakurara hope dzeumambo tatenda kana ndingafarewo nekuti handirari aiwa tinotenda notimirira panza. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.